nyaya yeHeroes Day yakanetsa muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndinotombosvika pakutonyarira varume vakuru kuti what is going on. Zvinhu hazvina kujeka, zvinhu zviri kunetsa kusvika that extent yekuti vanhu havasi kufara nenyaya dzezvinhu zviri kuitika muZimbabwe. Takamboona uyo anonzi UZA Valerius something achicomplain about nyaya yeHeroes iyo yaiitika, achitaura kuti Heroes iyi yese yamaita maifanira kunge makadai mateachers nemanjinji atori maheroeswo vari kuningira bhodzi vari kushingirira kushanda pasina mari inotenga, you see all those things. Saka ndiri kuzoona these people vari pama-1 nevanhu veZimbabwe because people are not happy. Ndakaona vamwe vanhu vanozvitawo war veteran vati kuti isusu tisakatoirwa nacho hatina kana chatukudya but zvakubenefita mafamilies mashoma, zvinhu zvakadaro zvine zvichikuitika. It's something chekuti chinorwadza, it's painful because iwewe munhu zvechokwadi uzoti wakatoenda kuhondo uchitarisa kuti zvinhu zvichakunakira, the next thing hondo chikonzi yapera wabva wadzokera waenda unogara mumba kwako, ungachirwira chii pamwe zvichida unogona kunge watorwa hondo uchimboshandira kana chimwe chimurungu marwa hondo bva zvatiza zvaenda masara makuti muchitanga kana kuti muchitanga unotsvaga basa harichatovanika zvatopera kusina achitogadzira basa racho, zvinhu zvekuti zvinoita kakurwadza. Vamwe vakabenefita vakatora minda pamwe pacho iwe unogona kunge minda yacho usina kutoitorowo, zvakaitika zvinhu zvakadaro kumakompetensi akawanda vanozviti mawovet. Saka nyaya iri panapa ndiri kuzoona ivo vamunangagwa vari kubuda vataura kuti on this 44 Heroes Day we honor brave who fought for Zimbabwe's freedom. Their sacrifices inspire us to protect our sovereignty and build a prosperous future. Together we will thrive with resilience, unity and loyalty to our great nation. Ndo mashoko avakabuda vachitaura pa social pavo after vapedza kungoita zvenhikirikidzwa ndipo vaitaura kuti ndo zvinhu zviripo zvatiri kucelebrata zvenhikirikini. But ndiri kuzoona vanhu vakawanda vatanga kucomplaina zvatanga nauyo journalist anoitwa Hope Chimwono ataura kuti you have dishonored the liberation struggle with your corrupt and oppressive rule. Ndo mashoko ari kutotanga matangiro ezviri kuita kuri kubva nyaya nekuri kuenda nyaya makata, zvinhu zvikuita zvitokwira makata, so pari kutobatanwa mapatsa hapana kutombomira mushe papapo. Mwari kuti honor them nekutipawo Zimbabwe mabasa. Alright. Mwari kuti mbavha gore rimodhara very cruel human. Okay, vanhu vari vatsamwa kumana. Mwari kuti vakafira mahara, hatisataona independence munyika medu nekuda kwenyu. Akumana mahwanda zvitaura navanhu apakanaka. Mwari kuti havana chavakafira. Mwari kuti idi uri Monti pakashata. Mwari kuti you are safeguarding the legacy well. Alright, mwari kubvumirana nazvo kuti abo. Mwari kuti meswa mukono, your time is up. Mwari kuti it's only you and your family who benefited from the liberation struggle, Mr. President. All Zimbabweans are suffering. Ndo imwe nyaya yandiri kuona panapa kutaura nevanhu kuti vana vese veZimbabwe vari kusafa, asi imimi nemhuri yenyu ndimega muri kudya. Ndo zviri kubudiswawo nevanhu. For sure tikada kuzvitarisawo pamwe pacho unoona kuti kune umwe munhu kutoti anotokuudza kuti inini ndiri muvetereri mupano wangu, ndakarwa hondo ndakazodaireka. Uchimutarisa kudai so unoona manga akatsemukira kunosvika kumusana, iri manga rakabva kutsoka kusvika kumusana rakatsemukira. Uchiona kuti iyi nhamo yanyasorwa munhu panapa, haisi nyaya yekuti tingati chichi zvakawanda. But uzotarisa ivo vacho vanonzi vari mupower, utarisa kana vana vavo unotanga kunzwa tsitsi, mwoyo wako unotanga kurwadza. So unoti mwana but these people it seems like vari kutaura kana zvinika chokwadi mukati. So because these people ukatarisa vana vavo, so nevana vari kuzviti maningiri maoveteni vakarwa hondo vacho unonzwa tsitsi. Kunongosara munenge mangosara nevanhu vakaita kana sana mutsvango kuti takarwa hondo, but tarisa zvaari kuita, mari yaanayo, mari nevana vake, everything, life yanorarama, wocompare nevanhu vari kuzviti vakapinda vachacho vanga vakabata zvombo yazvo kuti vachinzi vaikandirana futi nevanhu. Unotanga kuona musiyano kuti akomana panapa something kutoti zvakatosiyana. These people vari kushandisa chiadvantage chekuti ivo ndo vakabva ngono nokorana nemasimba yo. Like nyaya yematauriro togara chingozviita kuti sometimes chimwe chinja ndinoona chakatoitika ndechekuti vakanotanga kunobvisa vanhu ava vasina ruzivo rwakawanda. Dai zvaizvitori beta kuti pavakadzingisanisa vanhu ava kunzi vahwine hondo vaifanira kudzokera kusystem yekudhara yemasabhuku nemachinji, because pamwe zvichida system yakasvika chingonojoina yemapresidency iyi ndo inotokonzeresa kuti zvinhu zvirambe zvichiomeserana, vanhu varamba vachiita izvo zvakadai. So ndo maonero angu panyaya iyoyo yekuti ndiramba zvichingonetsa kudai. So and then mumwe ari kubuda ari kuti hauna rwa hondo mudhara iyoyo, wakaita laki rekuti takapusa chete. You see, ndo mumwe zvakutaura mumwe munhu
ona munhu ane 80 something years akuudzwa nemazera aya mazhinji acho ma30 something ma40 something vanoita kuti wakaita advantage yekuti takapusa chete anziwondoa guys. So umwe ari kuadmita zvake kuti takadzungaira but imimi makaita se muri vangwari vachenjere kumabvazuva munhu uri kuziva kuti apa pane huchi panonanga apa gari tatoshandisa mukana nguva ichiripo zvinosiyana mwari kuti vakafira mahara haiwa hapana zviripo. Okay, mwari kuti my president, thank you for always leading from the front. Okay, I don't know kuti from the front which front. Umwe ari kubuda ari kuti we know our heroes and you are not one of them. Okay, alright. Mwari kuti aiwa imema musiri mema mwacho magamba chaicho edu tinomaziva ndo mashoko atiri kuona ataura nomwe ari kuti you are protecting the sovereignty from which danger. Mumwe watobvunzawo kuti from which danger. Mumwe ari kuti they died for nothing. Mumwe ari kuti my grandmother died in vain. We were just shifted from white oppression to vadzvanyiriri vekumba kwedu. You see, ndo nyaya imwe ndikutaura ndapataura panapo kuti ndozvikukombelela vanhu panapo kuti yakaitwa ndigirikeni asi ana mbuya vedu vakafira mahara ana sekuru vedu vakafira mahara ndo nyaya yekutaura panapo kunze takangoshiftwa kunzi pari kungobviswa kune vachena white oppression tichiiswa kune vadzvanyiriri vekumba vekuziva zvaivo zvekuti munhu anenge achikudzvanya mukuziva. So zvaivo zvakafanira kuti munhu anenge achikuti apa uri wangu uri wakuziva achikudzvanya achikutira utsinye so that iwo kuti uzotanga kuti aiwo imbomira iwo unonga kuti but ndewangu futi ndewedu futi ndozva ndoimwe nyaya iri kutaurwa nevanhu panapa. Mwari kuti why did the government of Zimbabwe let the Chinese use their own trucks to ferry coal from Hwange to Mamishe while NRZ is being sabotaged in the process? Is this what you call patriotism or its hypocrisy? It is because Mnangagwa is also involved in nyika inoputswa nevayo. Yes, sometimes one thing I like about my voices evanhu vanongachitaura vachibudisa zvinhu zvavo vachikomenda on nyaya dzakaita sedzidzi. Umwe munhu anokomenda neexperience nenzvimbo nepaari nezvikutoitika totonyatsotaura zvinhu situation information imwe ito relevant zvikutoitika paground zvaari kuona so mabuditsa kuti what about this ndo imwe nyaya ndakaona inenge ichiitika. So that's why inini chirespect ororeke pese pandataura nyaya tofanira kudzika necomment section toonesana kuti vanhu vacho vari kuti toita zvinhu tichiita tichifambirana so that nyaya inozosara yakanyatsobhalansa kuti zoti vanhu vari kutiwo zvakati uyo ari kutiwo zvakati so that even kana iye wacho aita zvinhu paari kunzwa nyaya anobhatanga kuti okay nyaya ndainzwa but alright wo ndosazvitaurawo futi vanhu saka okay it's fine gadzirise kana that is kana vari vanogadzirisa Zimbabwe zvedu zvekuzonzi pana anogadzirisa zvinhu it's a topic for another day and inotonetsa kuti izotangwa nyaya iyo. Mwari kuti can't the communication department tell him that every time they post the citizens insult him ndo imwe nyaya iri panapa right paplatform yake pari kunzi ko iye wacho anorana chinhu ichi anotarisira kumuudza kuti pese pavari kutaura something vana veZimbabwe vari kumutuka ndo nyaya imwe yekutaura pana because hapana kana posted kana kuweka out of ngatingoti out of 500 macomments ekuti anenge ari ipapo anenge angori positive anogona kuita 6 chete ndo macomments angona kuita positive ipapa kuda kuti the rest mamwe esa yakungoshaudwa I don't even know kuti chii chinechitika ende kana 6 acho wada kutomatsvaga kuti vanenge ari positive ka anogona kungatori maghost emunhu anenge achitora na account yake iyo unobva ngoti anenge achitoshandisa hendo iyoyo team raira ana donza musoro chichi vanhu zvibaba zvemaghost zvemuzamupf zvibaba zvepropaganda ndokanogona kungowewo mucomment section imomo vachivhiringidza netumaghost twawo ini ndo maonero ndakazviita mwari kuti enjoy the celebration. Poland stands with you on this great day. Okay, mwari kuti Zimbabwe is not yet free. We need to liberate ourselves from your leadership and your evil party ZANU-PF. Ndo ukona zvakutaura kana vakomana anambozvitaura ndambo mai we vanhu vatsamwa mwana mwari kuti those heroes for sure you can open their graves and see their schools. You will find them dismay pertaining from the state of Zimbabwe today. ED should be imprisoned for disrespecting the will of the freedom fighters. They sacrificed their lives to take us from oppression, and here we are being oppressed worse than what Smith did. ED is no shame. Smith wacho angatonzi angari oppressor vanhu anotori nani pane situation yekutaurwa iri kuitika pane zvizvo zvikuitika muZimbabwe muno
ndozvitaura nevanhu mukuzvinzwa pakomana mukuzvinzwa inini handisi kuzvitaura ke ndingosvitsawo zvekutaurwa nditi ndatanga nakupai zvaataura iye wacho nezvaakuudzwa nevanhu vacho zvinhu zvekuti ivo vacho vanozviignora zvinhu zvekuti makaenda kana paZBC hamumbofe makanzwa zvichitaurwa ipapo paZBC vakambozvitraya kazvoda kuti let's try to open ndimboona kuti comment section yemukuru yakamira sei ndakaona vakaverenga 3 chete vakati no vamwe vacho zvavo vanozongoningira kubva ipapa vanozombozvitraya futi vakanoti yeyeye pakashata aveti nini hangu handizokwanise kudaro because mavoices evanhu hafanira kuignoiwa zvofanira kungosvika zvingonzwika ndozvikuitika mwari kuti Zimbabwe freedom fans jumpers are hilarious. Okay, mwari kuti it's better not to post your disappointment to the nation. Only thieves will applaud you. Ukona ndo nyaya yemwe irikuitika kuti vamutoona vacho vari kubuda vachizoombera ipapapa imbavha ndori nyaya dzekutaura kuti like ndakamboitaura nyaya nchiti ukaona vanhu vazhinji vaive vanobuda chichanzi inini ndinonyasupporta ZANU-PF nemoyo wese ndiri munhu wemuZANU-PF zvekudaro vanhu ivava makanyanyanyazovatarisisa mushe kuvaongorora mushe kunyazotarisa okay this guy ari kuda kusapota ndikirikini why ari kusapota ZANU-PF uchaona zvinhu izvozvo zvichibuda ipapapo kuti anenge achidya nayo ari kurarama nayo ari kubenefita a lot pazviri that's why achizobuda achitaura kuti ndevedu chichikoza anoziva kuti inini ndiri beneficial kudhara ndikatoregedza kuvasapota ndichatororoka dhirika ndiri kuita cause especially ukada kupinda kune dzimwe nzvimbo like zvaona na nyaya yemaland baron kunetsa those guys ndo vaizviita vanga kutona nyika yacho iri yavo vaingosvika ngotora chisango chanenge anoda achisi kushandiswa otanga kutogura achipawa mastands saka ndo nyaya dzacho dzinenge dziripo vanenge vakaoma komana mwari kuti as we are reading the comments together, my president, what do you think about this comment section? You know, this comment section is crazy, the craziest comment section that I've ever seen. Komana ndo iyo yaindikiriki pakangotaurwa izvozvo vanhu vakatsamwira mukuru mwari kuti vakafira mahara kuti imi mubire nyika zvenyu who voted you ukona nyaya yekuvhoterwa aiwa for sure utsvaga akavhotera nomushaya kana uchida kunyazonzwisisa kuti who voted them chenda unobvunza komana vakasungwa nachimombo vari mukati kuti but iwo chimombo vanyatsovhoterani kana kuti next time uchavhoterani uchanzwa answer ipapa because vanenge vanyazosangana nechazvo nematrue colors evanhu ivavo and then tovatadzinga pana umwe ari kubuda ari kuti there's no unity when you are busy abusing those who oppose you. The whole nation is sinking of the corruption which your false government promotes daily since you took over. Bakomana nyaya kungonzi nigirikini mkuru ari mawana mwari kuti how far Magetsi mdara nyaya Magetsi is a topic for another day. Totanga kuitaura nyaya Magetsi ekuZimbabwe totanga kutoswera kunetsekana zvekuti inini if I was in Zimbabwe I don't think whether nditondonaka neso izvo ndakapenya pakabaka zvizo mungwana mandikinesa kabaka kazara kustudio muno kuti kuZimbabwe unozviona pai unoita zvekutoudzwa unotozotaimira nguva dzaenda right unototaimira paanodzoka asi manje unoda kubudisa ka like this one makusensena naye unorogara watorowa basa kudhara anenge atoendawo kudhara unless wakuda kuti uzazigenerator it's nyaya Magetsi is a topic for the day ikoko mutozovaudza but I heard with these days because nezvi Magetsi arikumboita kakugara ariko because of heroes chichi holiday chichi plus summit kaika summit inenge iripo vaenzi kuti vasvika vachiona kuti aiwa nyika yakarongeka nyika yakaita se yakandikirikana but I pray kuti one day vambenda nevaenzi kuroad dzemotor force dzakachimurira dimprov vanobudira kuAirport aiwa vakangodzoka nekoko chete zvekuda ende pregre andi vanodzigira vangodzigira paairport yepaZimbabwe madhiraivha acho ngaadzungara anyatsodzungara mushe vanodaisotenderera nekuseri kweairport vanodzungara nyambara kuti achadzimira vodzoka nemotor force meme vaendesa I think vanogosara nemaanza zvinonyanya umwe ari kuti your so-called heroes died for nothing. Your people are scattered around the globe and in most cases are treated like pests. What are you even celebrating? Ndo nyaya yekunetsa umana vanhu vakapararira nenyika pasi rese umana unzoti kune mazimba angori kwese not because sometimes vamwe vanhu vasina dzinodhonza dzinokakata vanotaka kuti mazimba adzokera kunyika kwanyi untoona nemwe muZimbabwe anenge ari pabetter place anotanga kutonongedzera vamwe vake adzokera mazimba awandisa asi anoda kugara akatarisa nenzara ndiani
because you only have one life. Saka wada umirira kuti ndida uzorwisa kuti zvinhu zvizonaka. Imagine kuti unongonzwa kuti 5 years election ringodedzerwa result pakati pousiku zvinonzi ningi is the winner. Uyu vamwe vese vatojyiwa kwose hamuda kuzotrada iso 5 dzimwe dzomirira futi mapolitician ombopai hope kuti mbomire obva mauya dzimwe 5 futi unzi this time haabirire obva manzi ningi is the winner bo. Saka ukazvitwa 4 times chete dzinenge dzinoto 20 years dzinonga waste. Saka unotoona kuti the best thing vakatokwanisa kupararira vachienda nenyika as long as zvinhu zvichivafambirawo ikoko chete ndozvine zviri. Saka ndopari kunzi ikoko mukuzocelebrata chii ivo vana venyu vakazara pasi rese vakapararira chii chamuri kupururudza ikoko muchiti makawana surunguko makadididi chii, what are you even celebrating? Ndonyaya iri kubvunzwa panapo. Mwari kuti last time I checked you rigged an election. You are not even the legitimate choice of Zimbabweans, just hanging there by your security cronies. Crooked idi hashtag uporeria kunzi crooked green pakashata komana. Alright, mwari kuti we haven't seen independence in Zimbabwe. Now it's getting worse. Amunyarere kana kunzwawo tsitsi shua kupembedza ngozi tichiti mudzimbo vakomana. Situation iri paZimbabwe I surrender, guys. I've tried my best kuti tibotira kudzika comment section, but at the end of the day munozobuda futi vanhu vangu kuti ndina zvitauro zvikubva kwandiri. It's comment section and ndiri kutongotry kuti mungina. And if you go pane post yake iye mbuni ndiye akatanga atotaura vanhu ava vari kunyatsomudza pafair. I don't even know kuti vanhu vanenge vachiti there is peace in Zimbabwe, there is everything. Vanenge vachizvitorawo kupi. Isusu tambotrya tinodzifambira nyaya everyday tichiona kuti apa pakabaka moto pari kubvira. Akomana zvinomira zvakanaka. Panapa panonzi paKulian TV ndaumbokuudza kana wangosvika panapa first time yako ndakatikokumbirisawo kuti usubscribe kana usati wasubscribe anditi so that ugara uchisangana nenyaya dzimwe dzese dzandinchikuigire. And then the next thing panapa apa view pasina kulaikwa like this video kuti vatizani PF iboyikana kuti vazive kuti vari kutadza basa, kuti vazive kuti vanhu makatsamwa. Nyatsomeka sure kuti walike and kune vanhu vanofarira kukomenda it's better